Panguva ino vari kupisa tichiona mawo veterans akutanga kuataka vana Chabangu ava nana Jacob Mutenda, the speaker of parliament, vachiexposa vachiti aiwa vakomana ava vakaita illegal recalls, vakatima up kuti vabvise vanhu vakanga vasarudziwa nevanhu aiwa sema-legislators muparliament. Sanapinda mashoko atakuona kuti akuataka pamwechete nemutungamiri wenyika nokuda kwekuti anoonekwa achiassociate nana Chabangu nana Jacob Mutenda, especially kana kuri kuPrickle Farm. Kuti subscribe like on the bell kuti pinopano paBBC simokomudanyira chiti war veterans on Chabangu. The Speaker of Parliament Jacob Mutenda teamed up with Chabangu to illegally recruit 2 MPs who were voted in by the people because Mnangagwa promised him to become the vice president of Zimbabwe. With Prickle Farm, Mutenda also told Mnangagwa that 2030 we will be together, which makes it clear that Mutenda was promised something big. Vanoposta picha ramurikuona raJacob Mutenda pamwechete naChabangu. Panapa vanhu aya ma-allegations arikutogona kuona BBC vachiti aiwa Jacob Mutenda he was promised something. Panapa atoona kuti anenge ataura achiudza mutungamiri wenyika achiti aiwa 2030 don't worry we will be together, 2030 hatimbosiyani. Panapa vari kuvataura vachiti he was promised aiwa kuva kumusoro ikoko kuleadership. Zvatiri kuona panguva ino people, these guys, they are trying by all means kuti vakwanise kuparadza anyone vari kuuya vachienda against their agenda kana their plans. Zvatiri kuona kuti vari kuda kuuya vachiwana mahighest bids nemahighest shares. Tudze mavhunguro edu mutikudivi pamusoro pechitiko ichi chinooneka kuti macitizens aiwa anenge angori the suffering side, but these elites aiwa vanenge vachiwana zvavanenge vachida. Tudze mavhunguro edu mukuenda comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.